Madoko naMhanduwe tauya nonhaudzo manhokodzo zuva ro19 mwedzi uno waGunyana. Nyasi kwaburika masoko okuti akamboita mutungamiri weguta roChinhoyi Febha chidarikire akanyora tsamba achiti ari kuda kuti apuwe zvinhu zvakawanditsa nokanzuru agoti iye paagosenzapo ari mutungamiri weguta akanga achibvumiwa kuti apuwe zvinhu izvo. Kwaya ari kutoda dzimotika, dzimba, nzvimbo yokuakira nezvimwe zvakawanda zvinosanganisira mari. Idi zvakatioma wanhu wavo unosaya kuti kohokonai wachiramba wachida kudari. Wagari wokunzvimbo yoMhondoro-Ngezi chogutu pabodzi pono kwazvimba wari kutungamidza vanamambo wavo kuti wasimudze musoro maererano nezvakainyepiwa noZimplats. Wari kuti Zimplats yakagova nyepa kuti ichawapa zvikamu 10 kubva muzana zvikamu zvokambani yoZimplats kuti waite zvirongwa zvavo wachigoboya mari ikweyo. Mugore ra2011 wazhinji tiri kurangarira waMugabe wachigoenda kwese kwese kwaive nomigodhi wachireketa makambani omugodhiya achiita mabasa okuti wari kuwapa zvikamu 10 kubva muzana zvomakambani. Ipapa palibe agoziva kuti zvichagotekaira sei. Ticharamba edu takaringa kuona kuti zvichasvika kupi nonhau iyi. Dare roparamende ratiro rada kutoti kuite kuferefetiwa kuti zviri kutekaira sei kubazi zvokurima munyika, nokuti ipapa kwai zvinhu zvakawanditsa zvokusenzesa mukurima kunyanya michina zvakangotsakatika. Palibe agoziva kuti zvakaendepi, asi wazhinji wari kuti zvikaita kuferefetiwa aiwa zvinoburika kuti zvakaendepi. Ipapa tiri kutoona hedu wachagona kunenedzera iye muchakabvu perenzishiri nokuti ndiye ega asipo asingachakoni kuzvimirira ega achizvireketera ega ni. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Tendai Biti waridza pembe wachitiwo wanhu wanofanira kuti waite bao kungwarira chaiko, nokuti kunogona kuda kukubiwa imwe mari kunokorehwa zvochimanja chanja chopfene chaicho. Nonyaya iri kuda kuitiwa nehurumende yekubatanidza mabhengi nomamwe makambani akawanda kuti aite kambani ibodzi. Wagoreketa iwo wakati mukazviringitsa palibe kana chibodzi chakanyatsoferefetiwa kuti zvinokoneka chere kana kuti mamwe makambani ari kutadza kusenza sei izvi zvinu. Palibe agoziva kuti zvichaita kudini. Ticharamba hedu takaringa, asi kungwarira aiwa tinotoda kuti tingwarire idi nokuti panogona kundonyudziwa imwe mari yakawanditsa ipapa. Bazi ronyika rinoita zvokuverenga wanhu nozvinhu ratiro kuverengewa kwavanhu kwegore rino kunogona kuvhiringika nonyaya dzihwa mupengo. Ratiro nhadziro dzese dzawainga wada kuita dzakatadza kuitika nonyaya dzihwa mupengo. Heno kuti zvichakoneka chere kuti waite gore rino kana kuti vanenge vakutopfuura mberi kuti waite gore rinouya kana pamberi pa. Ticharamba tichigokunyepai kana wagoburitsa mamwe masoko. Gandanga Thomas Mapfumo ragoreketa iro kuti rasuwa kumba zvokutoti rakutoda kutobenhukawo kumusha mumwedzi wambudzi pari kuuya koridza muSouth Africa. Kwai papa anogona kundobenhuka, asi tiri kuziva tese kuti ari kushawo hurumende nokutoti abvira kare achindoreketa zvinhu zvisingawafadzi. Ticharamba takaringa goziva kuti anoita sei kana atinyepa. Mubato romutwakazi wakaita zvokuratidzira kubulawayo pakambani yezvitima yoNRZ wachitiwo wari kuda kuti mabasa ikweyo agopuwe wanhu wanogara mubulawayomo. Palibe agoziva kuti zvii zvichanyatsoitika kana kuti zvichaperera papi, nokutoti ipapa wazhinji waribe kana kureketa chinhu. Wakuru kambani iyi waribe chawagoreketa zvokutoti haiheno kuti zvichamira mushe chere kana kuti vacharamba vachiita zvokuratidzira zvo. Uye pokare palibe agoziva kuti nomapurisa angazvitendera chere kana kuti achazvitendera chere kuti zvirambe zvichiitika. Ticharamba hedu takaringa. Tiri kufara chokwadi nozuro wasikana vanotamba mutambo wekiriketi wakaja chikwata cheUganda. Izvizvi wakutoenderera mberi kuenda koita kuti watambe kuti wagone kuenda pokare kumutambo yepasi rese yekiriketi T20 yowanamai. Toramba tichiwatenda noizvozvo tiringedziri kuitika pasi rese.
muSouth Africa pasungiwa mumwe musoja pokare nonhau yokuba dzimotika kana kubatsira vanhu vari kuba dzimotika muSouth Africa wachibidza kuuya kuZimbabwe. Ipapa pariba kuziva kuti zvichaita sei, asi ticharamba hedu takaringa nokutoti zviri kuratidza kuti mumwe wevanhu watanhatu wakambosungiwa mumasuremu panguva yodzihwa mupengo ino nomapurisa. Izvi tinozvitenda kana vachikona kuvasunga vanhu vakadari. Kwaiwa Jacob Zuma wada kuendesa nyaya yavo kudare romuAfrica. Heno kuti zvichakoneka chere kana kuti zvine chazvinechachinja, asi wazhinji wagoreketa padandemutande kuti waZumawo wakutanda nyasi kuziva kuti kuno dare rakadari, asi pesa apa wanga waribe kumboreketa nozvaro. Ticharamba takaringa kuti zvinopera mushechere kana kuti zvichaperawo sei. France iribe kufara nozvakaitiwa neAustralia, US pabodzi noBritain kuita kunyorana chibvumirano chokuti waite zvokuita masimba kuchengetedzana. Ipapa wabva watodedza vanhu vavo vari kuAmerica pabodzi nokuAustralia kuti wabenhuke kuFrance. Heno kuti zvichapera mushechere kana kuti ndokumwe kutanda kwokurwisana kwemasimba kunenge kuchida kuitika. Ticharamba hedu takaringa iko zvinoperera. Iyo Britain wo yagotiyo vanhu vese waribe kubayiwa kamushonga kodzihwa mupengo kuEurope kwawoko, wese wanenge waribe kana kubayiwa wanoita sevanhu waribe kubayiwa kana wauya kuBritain com. Kwai ipapa wanhu basi wanozikana kuti wakabayiwa vanhu wakabayiwa kuEurope com. Kwai wese nyange wakabayiwa mushonga yakabva kuBritain com wari kunzi wanenge waribe kubayiwa. Idi zvakatooma, unosaya kuti kohokonai kuita rusarura ganda hwakadari zvinotorwadza izvi. KuAmerica kwai kwakuisiwa zvirango zvoupfumi kuEthiopia nonyaya yokuisa nako kuTigray. Izvi zvinotorwadza. Tiri kuramba tichitoona wototi aiwa kuchinja basi kwomushayiri wechitima, asi chitima cho chiri kundotekaira zvibodzizvo. Nyaya yezvirango zvoupfumi iribe icho inonyatsochinja. Tiri kuzvionera tega nemabi angu, asi ticharamba takaringa iko zvinoperera. Ndine wenyu Mhanduwe WeNhau, murinzike zvisvino.